the curtain that was in the temple, it was torn from top to bottom. Nepakati is declared kuti amuyamutene akanga ari confined to the temple. Muyamutene aikokwaniswa kufellowshipa naye mutemberi akagarurirwa kune mwana wese waMwari kuti at any given moment, at any given time, munhu wakukwanisa kufellowshipa namuyamutene. Atikandirire gaiswa kare kuti tinoenda kutemberi ndopatainosangana naMwari, ndopatainozwa kutaura kwaMwari. But kwese patinenge tiri takukwanisa kufellowshipa namuyamutene. Zvakafanana nenguva ino tisikati nenguva iyi, muyamutene atori nese akubatanei. Vamwe vari kufellowshipa vari kunana South Africa, kunana Kadoma, vatori namuyamutene ari kutobata pamusoro poupenyu hwavo. Ndozvaitawana Ishe Jesu Kristu kuna John 16 paitaura nevachibvata akaenda akuzoka ada kunoroverwa akaenda kuna Baba. Anotaura kuna vadzidzi akati zvatofanira kuti ndiende nekuti ndakasaenda musagamuchire muyamunyaradzi. Nokuti akaziva kuti iye kana aenda muyamunyaradzi anokwanisa kuaseswa nemunhu wese. Kunyange Ishe Jesu Kristu akanga ari mwana ari Mwari pake zvake, asi because of the body yanga anayo, he was restricted. He couldn't be everywhere at the same time. Asi muyamutene anokwanisa kungobata kwese kwese at the same time. Hallelujah. Tichikunda tikamuzitarire takaiswa pamuchinjikwa chakatinakira isu. Ndokutomuerenga muerenga uyu akotiverenga Colossians 2 verse 18 kusvika verse 15. Colossians 2 verse 18 to 15. Colossians 2 verse 18. Hallelujah. Tichikunda tikamutarisa takaisika pamuchinjikwa chakatinakira isu pagara nhasi. Tinotoona pana Colossians 2 verse 18. Verse 18 yataura yakati ati tanga takafa nekuda kwechipiri, tanga takafa nekuda kwechipiri. Apa kufa kukutaurwa hakusi kufa kwepanyama, asi kufa kwepamweya. Tanga takafa pamweya zvichireva izvo kuti kana tisina any fellowship naMwari, we were separated from God. Hakuna chamwari chataikwanisa kuziva kana kunzwa nekuda kwokuti panga tisina ukama. Asi kubudikidza nemuchinjikwa takaroverwa Ishe Jesu Kristu. Handi paakaroverwa isusu vanotenda navo vachazotenda. Zvakafanana nekuti takamboroverwawo pamwe chete naye. Paakamuka ari upenyu takamuka naye tiri vapenyu. Ukama hwedu naMwari hwakatoreredzwa. Iyi nyaya yekufa pamweya iyi hationa seizvisisa katiterereka kuna Romans 5. Takatangira paRomans 5 tichienda pavhesi 6 ndopatinobva kuti sei zvakazosvika pakuti tanga takafa pamweya. Inyaya yakatanga naAdhamu. Handi kuburikidza nekusatendera kwakaita Adhamu ari Garden Eden neakakonzeresa zvese zvokuti munhu chero kusikanga vakatadza pati musoro barwo unotobarwa utori nechiri rotiri icho chechaAdhamu ndokuseparatwa kwanga takaitwa naMwari. Saka kuburikidza neropa raJesu Kristu takadzorereswa ukama hwedu naMwari. Haleluya. Tichitarisa toda tichitarise tinotoona kuna Colossians 2 verse 14. Verse 14 panoverengwa pakati hati panyene rugwaro rwaitireverera, rugwaro rwaitikisana nesu. Rugwaro kana tichitarisa nerugwaro zvakafanana nemunhu akaenda murestaurant. Unopinda murestaurant unoodha chikafu chako, waodha chikafu chako wapedza kudya, usati wabuda ukude usina kubhadhara, unotofanira wako watobhadhara. Rugwaro it was everything that we ordered in our life before we knew Christ, before we accepted Jesus Christ as our Lord and Savior in our life. Those are the better rugwaro. Every evil thought, every evil action, every disobedience to the word of God that we ever did, that has been beautiful like today. But right now we pass our beautiful. And this is because of our sinful nature. We couldn't take that through. So Christ is our rugwaro
nokuti shoko raMwari rinotaura kudai rakatati without the shedding of blood there is no forgiveness of sin. Saka tirakuoneuka rupara Jesu Kristu kuti tigokwanisa kuregererwa. Saka Jesu Kristu kurayirwa kwakaita pamuchinjikwa wakaparadza rugwaro irworwo rwaititeera hati wakadzima zvekuti kana wakuda Kristu hauchafanire kuzvesa zvawakaita kudhara usati wakuita Mwari mukati meupenyu hwako. Unofanira kutozvikanganwa nokuti Mwari akatozvikanganwa kare, asi wakufanira kufamba mukati menzira dzaMwari dzakarurama uchiita sekuda kwaMwari. Hazvireva kuti kana wakasiyirwa kudhara Jesu Kristu wakaverwa pamuchinjikwa rugwaro rwakadzimwa ndowakufanira kuramba uchingotadza, nokuti hazvibviri kuti urovereke Jesu Kristu kaviri pamuchinjikwa, nokuti the sacrifice yakaita ndokuti the outward sacrifice. Nokuti takatarisa Old Testament tinozoona vana vaIsraeri vakaenda every year neurwodzi zvavo muprista mukuru the high priest hati zvaitira iyeri because ropa refuti nemombe raisakwanisa kuchenesa zvivi zvavo, asi the blood of Jesus was able to wipe away all our sins. The blood of Jesus is erased everything. Kana takaipa taitera mukati meupenyu hwedu. Ndokuti kuna Romans 8 verse 1 rakati now therefore there is no condemnation to those that are in Christ Jesus. Hakusisina tinofanira kukupikisa. Watokuna Mwari wakutanga on a new place. Wakutanga on a new place. Wakufanira kuita zvinodiwa Mwari kuteedzera shoko rake zuva nezuva. Hallelujah. Chekupedzisira chandoda kuti nditarise tinotoona kuna Colossians 2 verse 15 ndapedzisira kuverengwa. Hanzi Jesu Kristu ndichisamu kana kuti restrict the authority and the power of the enemy. Wakaipa paakauisa Jesu Kristu pamuchinjikwa waisunga utano kuona angwara ahwina asingatozive kuti kuenda kwaita Jesu Kristu pamuchinjikwa kwakatokupa mukana wekuti atorerwe masimba ake. Saka you are stripped of his power, you are stripped of his authority. Saka tarisa history yedu tarisa like the Roman Empire zvavaita hanzi maRomans aiti vakaona nyika inenge yavamukira kana kuti nyika inenge ichida kuvarwisa vaifanira kuti nyika iyoyo ive kwavari, vaitomhanya mukukwanisa kunoyataka nyika iyoyo, vaiataka nyika iyoyo vaikunda shoko kunyika yavo kuti vanhu vaita vakunda vaive vaida kutirwisa vaive vaida kutimukira. Saka hanzi vaizoti uswai vaita chindisisi vanhu vanenge vakaungana vachipembera vachifarira kuudze victory inenge yaitwa neDhiromeni. Saka zvavaita paprocession ipapo vaiti the army general kana the chief in commander wavo ndianenge ari pamberi oteerwa nematop official soldiers ake and then maordinary soldiers. But at the back of the procession vaitora the commander where the army yavakunda iya nematop officials ake vatanenge vakavasipa kunyembe dzavo because as the chief in commander kana kuti army general kunenge vakapfeka uniform yakasiyana navo maordinary soldiers ake. Saka ivo vaisipa that authority, that thing that was power, chief in commander yane simba wovabvisa wovaita kuzeke the procession yavo iyoyo vachipinda muguta vachiratidza vane muguta kuti one vanhu vaive vaida kuzedza sevane masimba, one vanhu vaive vaifana kukunda vayo hapana kana simba rava navo pachitongooneka varwisa tiisoesei nozvakaita Jesu Kristu vakapinda mudominion yewakaipa vakamukurira masimba ake ose vakamutorera authority yake nayo pamusoro poupenyu hwedu. Saka zvichireva izvo kuti wakaipa haana simba pamusoro poupenyu hwedu, akangobate akangomire but haana the oversay pamusoro poupenyu hwedu. Izvi Jesu Kristu akatora simba remufu kubva mumaoko ewakaipa zvekuti kana vaMwari hatichafanire kufa kufa because kufa is just another transition into a better place. Kuenda kuna Baba is another transition kufa kwatinenge taita because there is no good for the better place yatichakuenda kuna Baba. Hallelujah. Saka hatichafanire kufa nokuti Jesu Kristu anozodaro kuna Luke 10 verse 8 akati behold I give you power to tread upon scorpions and serpents and all over the ability of the enemy and by no means nothing shall harm you. Anotaura kuti ability haati power ba anoti ability which means kuti wakaipa mano anoita kutyisidzira kuvhundutsira kwaanotiita mukati meupenyu hwedu, but at the end of the day he doesn't have the authority, he doesn't have the power over our life. Saka hatifane kutya wakaipa, hatifane kuvhunduka zvese zvaanouya
kusvika pamusoro poupenyu. Haleluya. Saka sei nhasi tichitizwa rakanaka sekutaura kwandamboita, today is a very good day for you and me because of what Jesus Christ did on the cross, because he reconciled us to God. Ukama hwedu wakadzoreredzwa naMwari, akadhima rugwaro rwese rwaipisana nesu, rwaitirerera, akaita kuti tigokwanisa kufellowshipa naMweya Mutsvene despite kuti tinenge tiri kupi kwati asi takufambidzana naMweya Mutsvene. Akatiratidza kuti wakaita hana simba pamusoro poupenyu nokuti akamukunda akamubvisa simba rose. Haleluya. Saka panguva ino ndakukumbira kuti tingosimuke nemakumbo edu tingotenda Mwari just for a minute nekuda kwezvesacrifice that was done on the cross, nekuti kuburikidza nesacrifice iyoyo tiri pano pazuva ranhasi. Haleluya. Ngatinamatei. My Father and my that was in the temple, it was taught from top to bottom. Nepakati izvi zvichireva kuti Mweya Mutsvene akanga ari confined to the temple. Mweya Mutsvene aingokwaniswa kufellowshipa naye mutemberi, akadzarurirwa kune mwana wese waMwari kuti at any given moment, at any given time, munhu wakukwanisa kufellowshipa naMweya Mutsvene. Hatikandirire gaiswa kare kuti tinoenda kutemberi ndopatainosangana naMwari, ndopatainonzwa kutaura kwaMwari, but pese patinenge tiri takukwanisa kufellowshipa naMweya Mutsvene. Zvakafanana nenguva ino tisikati neimba iyi, Mweya Mutsvene atori nese arikubata nesu. Vamwe vari kufellowshipa vari kunana South Africa, kunana Kadoma, vatori naMweya Mutsvene ari kutobata pamusoro poupenyu hwavo. Zvobvaitaurwa naIshe Jesu Kristu kuna John 16 paitaura nevadzidzi vake akaenda akuzogara kunoroverwa akaenda kuna Baba. Anotaura kuna vadzidzi akati zvakafanira kuti ndiende, nekuti ndakasaenda muchagamuchire Mweya Munyarara, nokuti